This episode was sponsored by Refined Magazine ZW. Go follow them on Facebook and stand a chance to win 7 different giveaways, including 2 pairs of XQ sneakers. Wangu unombofunga here kuti kune chinhu chinonzi parallel worlds waiza mbebhu uyu mupirisa zvaimunetsa zvimushungurudza waiza abata hamira ndinoona chi mambo ndinoabvunzisisa achisvika kwega batanga urwa madringi ake mambo but ko urumbomixire madringi zvikanzi akudhara madringi anaka mina ndikuitire umbonzwe umbotesta zvikanzi mai ini ndiri mambo ndimwe chinhu chisina kutestwa nemumwe munhu tanga watesta zvikanzi iwe umbori mambo here zveshuwa iwo zvikanzi ndiri mambo do ndikudze kangani kuti ndiri mambo zvikanzi alright chindiudza munhu 1 akambopfuurawo neipapo paukapfuura napo achienda kumaparallel worlds zvikanzi mina ndikudze anko vangu 25 years back vakapinda muroom mamudhara wangu vachida kubaka magic flute kamagic wacho icho waiza bvawarova mudhara wangu ini ndibva ndazviona ndichiona mudhara wangu waiza ndibva ndasimudza sword ndichida kuti asindidefenda mba ndacheka magic flute ya into 2 waiza ndabva ndabayiwa na anko vangu vaya vakuda kundiuraya waiza mumwe mufesi mbangouya bva avashuda vaiva anko vangu bva vatanga kutiza mufesi uyoya ndiye I think akauya from another parallel world because ndiye akaita se ndiye akandibatsira ndakarara paipa akuda kuenda mba ndabata mba ndatora ID yake nemistake waiza ID iyi ndo ine zita rako iwo ndo zita mbebhu zvamushungurudza ndzi kunyepa iwewo shit man damn it kunyepa waiza wai uchinyepa kudaro iwo ibva panapa zwaiza vachibva vakubuda paipa mbebhu akuona bhiri rakakurisa kushamisika kuti kweiwe bhuri ndaunoti rakakurisa chii chaitika hakudaiswa kuona mambo vatotora imwe chikedu anakirwa nechikedu papa zvikanzi handandishamisika kuti bhiri rakakurisa nei waiza zvikanzi hanzi namambo muridzi werestaurant andibvunza kuti what else would you like anything bva ndapiwa chinyama because ndaifarira waiziya bhatanga toseka kuti handandisandamboona mambo ari broke kungewo fana kudzokera kunyika kwenyu uri broke manheru mambo apinda muroom mavo achibva unogeza pai pakabharwa imwe mheni waiza chirova mheni udaisi vachinoona musana wavo wese wazara matatu at the same time vayarova futi mheni daisobva ona moto uchibura